ndikazokubata kuti uri muroyi ndokuita sei? Munondiripisa zvenyandisi. Uinde takafamba kwakawanda chingobata semu munoroya sei imi? Malizani nguruve uya KuDare muzopindura nyaya yamuri kunetserana kana kupomerana yokuti makaudza Alik Petros kuti mudzimai wake anonzi Shingirai Julius ndiye ari kukonzeresa kana kuti kurwarisa hanzvadzi yangu inonzi Tarisai nguruve. Munofanirwa kuuya KuDare nepakazidei zvose. Yai KuDare muzopindura. Ndizvo here zvandakanyarisa? Munoti chini nhauya iri kutaura muri kubvumirana naye? Makatositaura ine? Titsanangurirei chinhu. Vanhu vakauya vari vatatu. Ani nani? kutaurai mazita. Right, pamusoro tiri kuda kuti tive nedare rimwe chete. Imi muri iko kuteererai kana muchida kunzwa zvedare. Taurai tinzwe Alik Petros. Vakauya vari Nelson naMadzana. Nomumwe wacho andikuziva kuti mukomba here. Vakasvika kumba vakara kunorereka. Gogoi ndateoi vatakwazisana muchimuchi. Apedza kukwazisana vakati adzimai marikwe. Ndakati nadzimai haapi. Mapesana vabe manje akavakwidza. Ndinovaenda pangwani navo. Akati amungadainzi here. Ndakati kwadainza ndokwanisa ndotuma mwana. Mwana kusvika kuya kuona basi mwana padzuka ndashaya pandasvika kuyo. Ndakati vashaii atenda sei? Vakati imi ndakusirai shoko muzoaudza kuti imimi ndimuri kuroya adzadzi hangu vakukonzeresa muzoudza izvozvo. Ndakati kwaudza ndaudza kasi zvotoda kuti imimi ndimi munoziva muroyi muwe mumutaura pagiraundi ari nokuti mukutaura ini ndandisi muroyi wacho. Vakati aiwa timunovaudza hapana chakaipa. Isusu kana vaudza motuma mwana kumba. Matuma mwana kumba isinozouya futi kupi kumba kwenyu tizovataurira. Saka shuwa ipapo vakauya nandaudza dzinoti ndo nhango yauya usvika pana pamba. Vakati ndo yasvika. Saka vachikurura kuti isusu titume mwana tivadaidza yataura nyaya dzavo. Vakati zvakanaka ndasvika titumai mwana. Shuwa tikatuma katatu kwezi vana havana kuya kusvika padoka rimabhoa yakwana nguye kurara. Right. Vakazoya futi havana nanhasi mangwana acho ndafonera munin'ina wadzimai ndati yokunzwe nhamo yako mamafuta muramu haana kusvika shoko yangu iri kusina paurwere ndanangukuya kurora nyaya dzacho tata chitumai mwana futi vauye tipupure nyaya tipagiramu kudzidzisana. Havana kuya kusvikira muramu asumuka akati mirai ncheda kwawandinonzwa. Muramu akasvika ikoko kunonzwa nyaya chabvata uye kwandikatenda ndizirowo ikoko zvakaita sei zvakatokwana zvakatovharana. Ivo kana zvadzipa ndasumuka ende paanoziva. Alright, it's okay. Andi mataura kuti chokwadi makaenda mukataura mashokwadi. Mune hombo here kuti varoyi? Chakaitika chekuti rapera Julai. Mune hombo here kuti varoyi? Mungakwanisa kutaurira dare here hombo hwaminaho kana kuratidza? Hombo hwandinaho hwakamira hwakadai. Mukoma vakuru vari kureva tafamba neurwere
ndobva vafamba kwava vanogara kuMozambique ndobva vanzoni shamwari yavo ikuvakanganisa vanhu havatisaone zvavo tsika nditsikena shamwari uye achinamatirisa ndobva ndavafonera zvekare ndiri gore rino mnadzenga urwere waita wisi ndikuda umbowo ndokubva pavakaenda ngamba ndibvanzi nini musere mutabvaire pamurikuenda endai munoudza shamwari mwesisi wenyu kuti zoni sinongurai pfundo ramakasungirira imimi mobva vabuda vanobva vapora nguva ino musi wa 27 kwauya mukoma 27 ndokubva taenda musi wakutaura takaudza mashoko evanhu mangwana acho 28 ndokubva sise vahai toakuno vatofamba kubva kwakachara kusvika kuri munoteerera muno hongu ngavauye papa kuti vaone yaitiona mai vakaroiwa vakasunungurwa nekunhu iwo nunzi ani mwanangu ani ndiwo wairwara ichairwadza ndakaenda kwasitore chii chairwadza ndakatanga kuenda kwasitore ndakabatwa nzeve watata watata kuti vakarokazvima rwatata ranga rakazvimba ndobva ndazoenda futi kurevhiu ndobva ndanzi nemaafsas ndobva ndazoenda futi kenhamba 3 ndobva ndanzi chibereko ndobva ndoba akazotitora munajini akati azoti muchibva tizoenda kukarana ndobva ndazoenda kukarana sazvinakuchita makanzi imimi rwatata rwenyu rwakazvimba kuna story mukanzi zvakare mune maulcers mukazonzi mune kensa yechibereko mukaenda imi mukaranda kukaranda wakanobudisa kuti kudii kukaranda vakabudisa maresults yayo yechibereko nemaulcers zvakanaka asi hazvina kuchinja zvakazochinja kaita sei pari zvinezvi muri kunzwa sei kubva musi wechipiri musi wa1 kusvika operation ndokanda kunzwa zviri ndipamuri kunzwa zviri nani hamuna kupora ndapora mapora zvaanani zvasiyana nezvakuita makadzi ekuchipatara kuna mari pastora anosara norit komuro yaro ndiripo tupone pabanguve makazombodzokera here nemwana wenyu kuchipatara mukanuzwa kuti maulcers kana kuti pancreas yange yakazvimba kana kuti uteral cancer iyi yange ichioneka kuchibereko yazorora makambodzokera pandakaenda kukaranda tichida kuita zvechibereko pakaitwa inzi vyaki pakona chibereko chiri redred inzwai pari kutsanangura imimi maenda kumastori manzwa zvitatizo handiti makachinja chiremba mukati regai tiende kukaranda handitika maenda kukaranda hazvina kudini hazvina kupa musana right mazodzokera imimi manzwa nen'anga yenyu yokumozambique yakuudzai kuti mbendai munotaura chete mangwana semunhu anenge apora ndepandiri kuti pamakaona hanza dzenyu yapora kana kuti mwana wenyu yapora makazomboedza here kuti munyasana kuti ichokwadi here kuti apora kuenda naye kumastori kana kudzokera kukaranda monoona kuti zvaichionekwa zviyo zvichiripo here kana kuti hazisi pastori takaenda pavakaenda kunzi review vakabva zvikudi vakanzi zoni mapilitsi kudachinjwa mapilitsi vakadzika uchidwa mapirisi makaenda kureview mushure mukunge maisa bemberere tesa bembere maenda kunotaura kumouyu kuti tangisati because wini lokwatanga kupera July pandiri kurevera baba ndipo kuti imimi manzwa kuti zvechokwadi mukaenda mukanotaurira muroyi anosunungura mangwana achiri chaanenge ari
imi maifana kunge makanyatsotsvaga nzira yekuona kuti zvechokwadi muroyi uyu ndiye anga ariye. Makadzokera nemurwere uyu kuna chiremba. Chiremba akasvika kutsanangurai kuti mwana wenyu hachisinai kuzvimba rwatata rwerwe. Handiti mwana wenyu ausasaya aichimbooneka pasikani hapachisina. Maproblems ayanga achioneka muchibereko mumwe akapora. Ipapo ndipo pamaigutsikana kuti zveshuwa chakonzeresa kupora kwezvinhu izvi ndouyo uyo anga achiroya. Ndopandikubvunzira baba zvese takaita makaita bombe takaita pamusoro nhau yatinayo pano ndeyekunangana uroyi. Nayo matina amai ando vakaroya isati zvizivi hatizvirambe ende hatizvibvume toda kutombovabvunza munoroya sei imi? Pamusoro handina kana chandotomboziva kana kuti ndizotiroya kuti munoroyiwa sei hapana kana chandotomboziva tonditsanangurirawo. Nhau iri pano pamusoro icho nhau iri pano vana vavana naamai iya itongirira akutaura ichokwadi. Hatigone kutaura kuti mimi makaroya kana kuti hamuna kuroya kana kuti ava nokuti vakaenda kuroya vari kuti ndiri kunzwa zviri nani kuti titi vakaronorwa nenange yekumozambiri murawo muno muzimbabwe kufundira izvozvo. Nhau inoitika muno mundiye kuti changamire ndo vatinokumbira kuti changamire mungatifambisawo here negwara rekuti vanhu vaende kunoongororwa nokuti zveuroyi ndezvemuchadenga izvi zvinoonekwa nevanhu vanozvinzwisisa. Isuve nenyama hatizvisivi. Saka neimwe nguva tingangopedza nguva yedu takangogara muno pasina kwatiri kuenda. Amene changamire motobatsirawo ipa. Ko mumwari pakurehwa pauroyi ndiani kwamunoroya naye mumwari kunzi akufungidzirwa kuti ndimi varoyi ndiani? Pakutanga zvakambonzi ndinoroya navyani muri vangani? muvaroyi vacho iwe unofamba nani? nemunin'ina wangu ari kuti asara anodzingwa nevhusi. Anodzingwa nevhusi. Right. Ndio wakatenga samuel. Ndio wakatenga samuel kuti wakanzuri muroyi zvakanaka. Ko imimi wona uroyi wemunhu kana kuziva zveuroyi wemunhu. Zita rako unonzani? Iwe Marizani. Ndio kuziva kuti uroyi wakazvibata here? Wakaona uroyi wacho? Uroyi wacho ndinokuona. Hauna kuona? Wakanzi? Master watu patakaenda isisi kuno kutaifamba mukoma Mozambique wachifamba. Uwo mukoma wenyu dzimwe hama dzenyu dziri kuMozambique dzichifamba dzichifamba bata zvimwe chete kuti chi kuti zvozi vanhu vaitsika nitsikewo vanhu ivava nani ivava sisi vangu neivava ende vachinyamata vese ava mari tarisai iwe tarisai Shingirai Julius na tarisai tarisai ndeupi uyu unomuziva here uyu? Chii chako? Ishamwari yangu. Ishamwari yako pakuita sei? Tinoenda tese muchini. Munotonamana? Amen. Saka iwewe ndio wanga uri kurwara. Saka shamwari yako ndiye akakuroya. Andati shamwari yako ndio yakakuroya. Hongu. Ko iwewe uri chi cheuyu? Saka newewe uyu unomuziva mu? Wewe ndinomuziva. Chi chako? Ishamani yangadzi yangu. Besi padaibva kuno mai ndemwe ari kumba kwanza yangu. Saka iwewe chazokupawo masimba kuti utsigire kuti uyu ndiye muroyi wanjodzi yako ndichii? Ndabanda pamusoro changa ndakafamba. Nawinde ndakafamba wakawanda chingobata semunhu. Zvino inini kana ndakubvunza kuti ndikuda kuti undiratidze
iwe wakabata. Ini ndakuda kuti ndiratidze kuti uroyi wacho ndeuwu. Ungandiratidze? Tikamira bandi ko wacho akakutaurira iwewe kuti uyu muroyi angauye here kuzotestifya kuzotaura pamberi pedare rino kuti uroyi wandakabata zvakashandiswa pakuroya ndeizvi neizvi neizvi neizvi. Wozi vakazikana mareva ezvikana zvarambisisa. Ini ndinouya ndizomisa mutengo. Kana zvarambisisa anouya achizomwisa mutengo. Kana varamba kusunungura hanzvadzi yangu. Alright. Saka yezvino tinoti hanzvadzi yenyu yakasunungura. Musi takataura nawe musi wa 27 July. Musi wa 8 ava vangu vanaita. Saka iwewe uri kuvimba kuti nokuti hanzvadzi yako yakora yakufamba. Saka kun'anga yaukaenda yakataura kuti ukasunungura pfundo then hanzvadzi yako iwewe inenge yaraiti. Ndio zvakaitika. Saka isi tanga takuda nokuti iwewe ndiwe uri kutitaurira kwawakaenda uchifamba uri wega. Hapana mumwe akanga ari. Saka isisi tinozoziva sei kuti bvume kuti zvauri kutitaurira iwewe ndizvo zvakaitika zvakasvika pakuti munhu asununguke ave mupenyu afambe. Nokuti hatina kumuona panguva yeurwere hwake ndiwo waizviona. Kwawakazofamba kuenda uko wanga uri wega. Uri kunzwisisa? Saka nechimiro chacho iwe uri kuti wakanogutsikana kuti uyu muroyi. Ndizvo? Iwe mukadzi iwe. Ndati iwe unoti chii hausi muroyi here? Hausi muroyi? Ko ndikazokubata kuti uri muroyi ndokuita sei? Munondiripisa zvenyandisi. Ngekuripisa? Zvakanaka. Zvandinoita mese mauya kwamakafamba makafamba muri mega musiri pamwe chete. Ani muri kuzvinzwa? Inini ndakukutumai muchafamba muri mese ndokupai mubudisa wangu. Mazvinzwa? Muchaenda kune munhu iye kana achigona kuzokupai muteyo kana achiita zvaanoita anokupai tsananguro. Asi kune munhu wandinokutumai kazhinji anenge achida kuti muchienda muri pachikama chenyu makakwana. Nokuti kazhinji varoyi vanohwanda. Saka ndenge ndichida pachirudzi chenyu mese wosumuka nehama dzako. Hauendi uri wega. Baba vako varipo? Amai vako varipo? Hanzvadzi dzako dziripo? Unoenda kuhanzvadzi dzako nokuti wewe kana ukazongobatwa uroyi wacho inenge iri nhau yemudzinza rekwako. Kana wakanoromba uri wega hanzvadzi dzako dzinokuramberera ipapo kuti iwewe wakazotora kupi. Andinopanzwisa? Saka pachandinoita chigwida ndiri kuda kuzorongera varume avo vanofanira kuzouya munounganidza mari yenyu. Munotsvaga $50 nokuti kana masvika munenge muri vaenzi. Handiti zvamunenge muri vaenzi kumudzimu ikoko kwamunenge maenda anotoraramawo nekuzvirimira nemhuri yake. Asi vanouya kuzobetserwa vanoendawo vanosiyawo zvipo kana kuti kwese kunorapiwa kunombobiswawo badza. Munoziva chinonzi badza? Munobva nemapadzo enyu mosvikotaurirwa chimiro chiripo. Ndiko kwacho kwandinozoona tsamba ripoti inenge yauya. Chainenge yataura ndicho chandichatevera. Zvikanowira nen'anga yekuMozambique iyoyo ndinoti Gloria. Then akusi kumunhu mumwe chete. Ndinokupai mikana kana muda kufamba kunzvimbo nhatu. Kwete
kwamunowirirana kwamusingazive kwete kuenda kune n'anga dzedu dzamunoziva. Handiri mapanzo chigwira ndiri kuda vanhu ava mozovarongera vanofamba nzvimbo 3 woenda vononzwa tsananguro dzavo. Imimi makaenda kun'anga here kana kuti kumudzimu here kana kuti kumuprofita? Takatanga kumuprofita ndobva tazoenda kumudzimu. Muprofita wakati chii? Muprofita akati shamwari yemudzimai ndikukonzeresa. Yakati Ndiye Muroyi. Right, muprofita uyu. Saka ndichakutumirawo futi muprofita. Ndinzwa ururimi rwake ranotaurawo. Wazinzwa? Ko mumwe takazoenda kun'anga ndakazotudza kuti kun'anga kuti zoni musenota violent kundipe go back send handisi kuda ingoende kunotaura chete kuti sinongora kufundo zvapera ndio n'anga. Ndimakaenda kun'anga iyo. mukoma mozambiki akaenda kun'anga handisiri ndiyakazora nefosi kuti rati munimira ndiri kuuya pane zvandinazvo. Alright, kuti papa parwendo yamurikufundira anenge aripo. Imi hamuna kubvira maenda kun'anga. Takaenda kumaprofita. Ndimakaenda kumaprofita. Mukomoni akaenda kun'anga. Mungu akaenda kun'anga kumaprofita zvese koko. Saka imimi makaita manzwi ekutaura mukoma wenyu. Ungu mukoma akataura ini kuno kundaifamba ndabva ndambomira mukoma chete. Ini ndaifamba kuno. Ndakafamba kunzvimbo 3. Nzvimbo shamwari yawo. Saka imi muri kutsanangura kuti instruction kana kuti mazwi ehomekedza makapiwa nomukoma wenyu. Ndo amakazosvika nawo kuna baba. Kuma tutatutesta vangu vati kwati vari vese. Akauya munomu. Hungu akauya munomu. Makaenda mese kumba kwa baba. Hungu. Mukanotaura kuti sunungura ifundu. Hungu. Makataurirwa here kuti sunungura ifundu. Pamusoro ini ndakadisipo. Akataurirwa ndeupi? Vakasvikere vakakutaura kuti sunungura pfundo. Aya. Asi ani. Vakauya varume ava. Vakataura kuti imi sunungurai pfundo. Ndizvo kuti sunungurai pfundo. Saka nhau iyoyo yakuperera todzokera back kuchivanhu kuspiritual medium. Mazvinzwa? Saka ndio kwamuchaenda. Saka mungaenda rini? Ndipe nguva yekuti ndizive kuti muchaenda rini. Munobatana akusi munoenda mese makabatana nomupurisa wangu anenge achinonyora kuti ikoko kwanzi chii. Ndinenge ndichida nzvimbo 3 kana 2 pamunogutsikana kuti panakatanzwa. Andidika? Saka moenda munonyoresa mufambiro wamuchaita kuma krek wangu sumukai yenyu ndo patichatotonga nhau yenyu. Mazvinzwa? Sumukai.